mangwanani anhasi atiri kusangana zvakare panguva yakanaka, nguva yekukurudzirana,
nguva yekushumirana shoko raMwari. Ndini wenyu Bishop we-AFM in Zimbabwe, Reverend A.D. Madao. Tinoda kutenda Mwari nemikana yavanotipa kutichengetedza nekutirwira kuosha kuzvirwere, kuvavengi, kusangana takadai tiri vapenyu, inyasha dzinobva kuna Mwari. Regai tiverenge shoko raMwari kuna Matthew chapter number 8 kubvira paverse number 5 kusvika paverse 13. Wakati apinda Kapenaume, mumwe mukuru wezana akauya kwaari, akakumbira zvikuru kwaari achiti, Ishe, muranda wangu uvete kumba akafa mitezo, asi unotambudzika kwazvo. Akati kwaari, ndichauya kuzomuporesa. Mukuru wezana akapindura akati, Ishe, handina kufanirwa kuti mupinde mumba mangu, asi taurai henyu shoko rimwe chete, muranda wangu uchapora. Nokuti nenivo ndiri munhu unorayirwa, ndina varwi pasi pangu. Ndinoti kune umwe enda, unoenda, kune umwe uya, unouya, nokumuranda wangu ita ichi, unoita. Jesu akati achinzwa izvozvo, akashamiswa akati kuna vakanga vachitevera, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handina kumboona kutenda kwakadai kunyangwe napakati pavaIsraeri. Ndinoti kwamuri, vazhinji vachauya vachibva kumabvazuva nokumavirira, vachagara naAbhurahama naIsaka naJakobho muushe hwokudenga, asi vanakomana voushe vachabudiswa kurima rokunze, apo pachava nokuchema nokugeda-geda kwameno. Zvino Jesu akati kumukuru wezana, enda uitirwe pawakatenda napo. Muranda wake akapora nenguva iyoyo. Tinamate. Tinokutendai Mwari nenguva iyoyi yamatitendera kuti tisangane tishumirana shoko raMwari. Komborerai vatereri, vhurai nzeve dzavo dzomwoyo, muvhure nzeve dzomweya. Mweya mutsvene ndimi mushumiri, mweya mutsvene ndimi mudzidzisi, mweya mutsvene ndimi mutauri. Shumirai, dzidzisai, taurai kuhama dzangu, taurai kunyika yokwedu, fambai. Mweya mutsvene muvhenekere chiedza chekuziva Mwari kuvatereri. Rapai vanorwara, ropafadzai nyika yedu, shanyirai vanhu venyu panzvimbo dzavari, muvaporese vanorwara, muvanatse vanoda kunatswa. Ipai tariro kuna vasina tariro, upenyu kuna vasina upenyu. Zodzai miromo yangu Baba, nditaure shoko renyu rine simba, risadzokera kwamuri risina kuita zvamarituma. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen. Mangwanani ano ndinoda kutaura pamusoro wenyaya unoti, Ishe, taurai inzwi, muranda wangu uchapora. Ishe, taurai inzwi. Ndoda kutaura pamusoro pesimba rine shoko raMwari. Simba reshoko raMwari, the power of God's word. Ukaverenga kuna vaHebheru, kuna chapter number 4 verse 12, inoti iyo, nokuti shoko raMwari ibenyu, rine simba, rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri, rinobaya kusvikira panoparadzana mongo nomweya, namafundo nomongo, rinotonga mifungo nendangariro dzomwoyo. Shoko raMwari rine simba, shoko raMwari ibenyu, shoko raMwari rinotonga ndangariro, shoko raMwari rinokonzeresa. Hakuna simba panyika ino yavapenyu nenyika yomweya rinodarika kana kukurira shoko raMwari. Hapana chombo chine simba kudarika shoko raMwari. Hakuna mweya, hakuna kana dumwa, hakuna zango, hakuna urombwa hune simba kudarika shoko raMwari. Ukaritarisa kuna Isaiah chapter 55, unonzwa Isaiah achitaura achiti iye, nekuti mvura nechando sezvo zvinoburuka zvichibva kudenga zvisingadzokeriko, asi zvinodiridzira nyika zvichiiberekesa nokuitungisa maruva, ichipa mudzvari mbeu nomudyi zvokudya, ndizvo zvakaita shoko rinobuda mumuromo maJehovha. Haringadzokeri kwandiri risina charaita, risina kuita zvandinoda, rinoendeka pane zvandinorituma. Shoko raMwari rine simba. Isaiah
achiudzwa naMwari, unonzi sezvinoita chando pachinodonha nemvura painonaya, inoshandura mamiriro enyika, inoberekesa miti, inoberekesa ivhu, inoita kuti pave nezvinorimika, mudyari achiwana mbeu nemudyi achiwana chingwa. Shoko raMwari rine simba rokubereka, rine simba rokusika, rine inonzi creative power. VaHebheru chapter 11 verse 3 inoti iyo isusu nokutenda tinoziva kuti izvi zvinobonekwa zvakabva pane zvisingabonekwi. Nyika yakanyatsorongedzwa nenzwi raMwari. Zvinobonekwa hazvina kuitwa nezvinobonekwa. So Mwari wakasika denga neshoko rake. Mwari wakasika nyika neshoko rake. Ndiri kuda kutsanangura simba reshoko raMwari. Ndoda kutsanangura the power of the word of God. Mwari paaisika denga nenyika, wakazviita kuburikidza neshoko. Ndoda kuti understand panapa kuti Mwari unogara kunharaunda yomweya. Mwari mweya. He belongs to the realm of the spirit. He belongs to the realm of the invisible. Haonekwi namaziso enyama. Now, zvese zvakasikwa zvatinoona, zvakasikwa zvichibva kune nyika isingabonekwi. Zviripo zvakasikwa kubva kunyika yomweya. Mwari wedu achigadzira inoyi nyika inobonekwa, wakataura shoko, nyika ikavapo. Akadaidza nyika ikavapo. Akadaidza nyika out of nothing ikava something. Ukaverenga Genesis chapter number 1 verse number 3, unoinzwa ichiti Mwari akati chiedza ngachivepo, chiedza chikavapo. Ukaverenga verse number 6, Mwari akati nzvimbo ngaivepo pakati pemvura kuti iparadzanise mvura nemvura, zvikava saizvozvo. Verse number 9, Mwari akati mvura iri pasi pedenga ngaiungane pamwe chete kuti pasi pakaoma pavonekwe, zvikaita saizvozvo. Ndiri kutaura pamusoro pesimba reshoko rinobuda mumuromo maMwari. Verse 14 yaGenesis 1, Mwari akati zviedza ngazvivepo panzvimbo yedenga kuti zviparadzanise masikati neusiku, kuti zvive zviratidzo nenguva namazuva namakore, zvikava saizvozvo. Verse number 20 unoinzwa ichiti Mwari akati mvura ngaizare nezvipenyu zvizhinji neshiri dzibhururuke pamusoro penyika munzvimbo yedenga, zvikava saizvozvo. Verse 24, Mwari akati nyika ngaibereke zvipenyu zvina marudzi azvo nezvipfuwo nezvinokambaira nemhuka dzenyika zvina marudzi azvo, zvikaita saizvozvo. Ndiri kutaura pamusoro pesimba reshoko raMwari, the power of the word of God. Umwe munhu unogona kutaura nhasi achiti nai bishopi, muri kutaura nyaya dzaMwari vachitaura nyika ikavapo, vachisika neinzwi. Zvinei naMateu 8 wamaverenga? Zvinei nomukuru wezana uyo wamaverengesa? Jesu unopinda papi panyaya iyi? Toda kuti vana baba nana mai, vakomana nevasikana, vanotenda muchiKristu nevasingatendi, muzvizive kuti Jesu ndiMwari. Haugone kuparanisa Jesu naMwari. Jesu watinoparidza ndiMwari. Unonzwa shoko raMwari kuna John 1 verse number 1 chiti pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, uye shoko rakanga riina Mwari. Wakanga aripo pakutanga naMwari. Zvinhu zvose zvakaitwa kuburikidza naye. Pasina iye hapana chakaitika. Shoko ari kurehwa uyu ndi Jesu, nekuti pa verse 14 ya John chapter number 1 unoinzwa ichiti shoko rakazove nyama rikagara pakati pedu, tikaona kubwinya kwake kwakafanana nokubwinya kwaMwari. Philip chapter 2 verse 5 inoti ngaive mamuri murangaro iya, muranga uve mamuri murangaro iya uya wakanga uri muna Kristu Jesu, wokuti kunyangwe akanga ari Mwari haana kuzvibatisa, asi wakazvininipisa, akazvidupukisa, akazvideredza, akava munhu kuvanhu, akava muranda, akateerera kusvikira pakufa, kurufu
romuchinjikwa. So Jesu naMwari hativasiyanisi. Kunyange vamwe vachitaura kuti Jesu waive muranda waMwari, Jesu waive mudzidzisi, Jesu waive muprofita, asi isu vechiKristu tinoda kuti nyika izvizive, madhimoni anozviziva, mweya yakaipa inozviziva kuti Jesu ndimwana komana waMwari, zvichireva kuti Jesu ndimwari. Taverenga pana Mateo chapter number 8. Patinoona Jesu achipinda muguta reKapenaume. Kapenaume zvinongoreva kuti the village of Naume, musha waNaume kana guta raNaume. Guta irori raiwanikwa panzvimbo inonzi pedyo neguta rinonzi Bethsaida. Rakanga riri musha wemurume unonzi Mateo. Mateo watinoverenga mubhaibheri wakanga achibva kuKapenaume. Ambuya naPeter vakange vachigara muKapenaume, imba yavo yakanga iri pedyo nesinagogo raifarirwa naJesu. Bhaibheri rinoti mukuru wezana wakauya kuna Jesu. Mukuru wezana murume anotungamirira masoja ari pakati pe60 kusvikira pa100. Murume unonzi murume wezana haasi sabhuku. Murume unonzi murume wezana haasi munhu wemangamanga, haasi musoja wemangamanga. Chinonzi centurion irenki yemuarmy, irenki yesoja, yechisoja. He was a man of authority, murume wechikuriri, murume wesimba, murume wenyembe. Chinonzi centurion kana murume wezana inyembe dzaitarwa pamusoro padzo. Murume iyeye vanonzi macenturion ndo vaitrena nekudisciplina masoja evaRoma vari pasi pekomandi yavo. Wakanga ari murume anokosha, uye anoremekedzwa mukati menzvimbo yaaigara, murume airemekedzwa mukati mearmy yavaRoma, akanga ari murume airemekedzwa munharaunda. Verse number 6 inoti wakanyengetedza Jesu achiti, Ishe, muranda wangu uvete kumba, wakafa mitezo, uri mukati mokurwadziwa. Unoti Ishe, iye kubasa kwake unonzi Ishe, kubasa kwake unonzi Ishe, kubasa kwake unonzi Shefu. Zvino wasangana nasho wamadzishe, wasangana nemurume werenke yepamusorosoro, wasangana naye chamahaka, wasangana naye changurangura, wasangana nayo ngongi, simbi inodya dzimwe. Unoziva when powers meet, panosangana masimba epasi anogwadama, lesser powers anogwadama. Murume waari kusangana naye ndi Jesu weNazareta. Murume unonzi murume wezana uyu waive akajaira kupa macommands kumasoja, wakanga akajaira kupa mainstructions kumasoja, wakanga ajaira kudaidzira achishauta kumasoja akanga ari pasi pake. Asi paanosangana naJesu, Bhaibheri rinoti wakakumbira, rechirungu rinoti wakanyengetedza. He pleaded, wakanyengetedza zvikuru. Kunyengetedza kuti he begged passionately, wakazvininipisa, wakanyengerera kuna Jesu. Chii chaitika? Masimba anzvanana. Murume uyu wazvinzwa kuti hongu masimba ndinawo, asi uyu wandasangana naye une masimba anodarika angu. Regai nditaure vana baba nana mai, Jesu ndishe wamadzishe, Jesu ndimambo wamadzimambo. Hakuna simba riri panyika pano rakaenzana neraJesu. Hakuna nyika, hakuna simba kunyika yegungwa rakafanana kana kuenzana neraJesu. Hakuna simba kunyika yemhepo yomweya rakaenzana kana kufanana neraJesu. Rega ndikutaure, kana uchiuya kuna Jesu unofanira kukanganwa nyembe dzako. Paunouya kuna Jesu unofanira kukanganwa status yako yauri musociety. Paunouya kuna Jesu kanganwa chigaro chako kubasa kwaunoshanda, nekuti paunouya kuna Jesu uri kuya kuna mambo wamadzimambo, uri kuya kuna She wamadzishe, uri kuya kune musiki, uri kuya kumusiki wako. So when you approach Jesus, uno approach with humility, uno approach uchinyengetedza Jesu haasi muranda wako. He's the King of Kings. Jesu paanopindura murume uyu unoti ndichauya kumba kwako kuzomuporesa. Tinoona pa verse number 8, murume uyu achipfurira pamberi achizvininipisa, unoti Ishe, handina kufanira kuti muuye kumba kwangu, handina kufanira kuti muuye pasi pedenga remba yangu, asi taurai inzwi chete, muranda wangu uchapora. Taurai inzwi Ishe, muranda wangu uchapora. Chekutanga paanotaura kuti Ishe,
handina kukodzera kuti muuye mumba mangu. Chii chatinoona? Tiri kungoona achiramba achizvininipisa vana baba nana mai, vakomana nevasikana. Mwari unopa nyasha kune vanozvininipisa. Mwari unonzwira tsitsi vanouya kwaari nokuzvininipisa. Kana uchiuya kwaari nokuzvininipisa, unoteerera munamato wako. Paunouya kwaari nokuzvininipisa, unonzwa zvichemo zvako. Mwari unogamuchira vaya vanouya nokuzvininipisa. Kunyange wakatadzira Mwari zvakadini, kunyange wakakuvara nokurwadziswa zvakadini, kunyange une tsvina dzakadini, kunyange une mamiriro akadini, the moment yaunozvininipisa uchiuya pamberi paMwari, kuzvininipisa kunodraw attention yaMwari. Kuzvininipisa kunoita kuti Mwari akutarire nenyasha, akutarire netsitsi, akutarire nengoni. Unonzwa kuchema kwevanozvininipisa. Ndosaka kuna vaKoronike vechipiri chapter 7 verse 15 unoti, kana vanhu vangu vanodamwa nezita rangu vakazvininipisa, vakanyengetera, vakasiya zvakaipa zvavo, ini Mwari ndinobva ndiri kudenga ndoregerera zvivi zvavo, ndo ziso rangu rozaruka kwavari, mwoyo wangu wouya kwavari, ndorapa nyika yavo. Vana baba nana mai, ngatizvininipisei pamberi paJesu, ngatizvininipisei pamberi paMwari. Kunyange vakuru nevanoshamisira venyika, vafumi, vana baba, vakuru vemisha, vakuru vematunhu, ngatizvininipisei pamberi paMwari kuti nyasha dziwedzerwe, nyasha dziuye, nyasha. Mwari atitarire nenyasha, Mwari atitarire nefevha, Mwari atite zvakanaka. Kunyange Mwari akakuropafadza ukava mufumi, iva nomwoyo unozvininipisa. Mwari akakuropafadza nesimba rokutonga vanhu, iva nesimba rokuzvininipisa. Ungava director, ungava manager, ungava sabhuku, ungava kansela, ungava general, ungava commissioner, ramba wakazvininipisa. Paunouya pamberi paMwari hauyi nenyembe dzako, unouya somwana, unouya somuranda, unouya uchizviisa pasi kuti nyasha dzaMwari dziuye kwauri, nyasha dzaMwari dziwedzerwe kwauri. Muranda, murume watiri kutaura naye nezvake, murume wezana, he was a man of stature, a man of authority, a man of great social status, and a powerful man in the Roman army. Asi murume uyu unozvinipisa achiti, Ishe, handikodzeri kuti mupinde mumba mangu, handikodzeri kuti muuye pasi pedenga rangu, ingotaurai shoko chete, muranda wangu uchapora. Taurai inzwi chete, muranda wangu uchapora. Murume uyu wagadzira, wagamuchira inonzi revelation, wakazarurirwa kuti haasi kutaura nemunhu nje, haasi kutaura nomudzidzisi wavaJudha, haasi kutaura with a Jewish prophet. Regai ndikutaurire mangwanani ano, situation yako, mamiriro ezvinhu muupenyu hwako anongoda kuti Ishe vataure inzwi muupenyu hwako. Marriage yako, mamiriro ayakaita, wakaenda kuvaprofita, wakaenda kun'anga, wakashandirwa, wakakwira makomo, wakatsanya. Chinodiwa mumereji yako kuti ishandirwe, ive ino rugare, ive nomufaro, kunodiwa kuti Ishe ngavataure inzwi kumereji yako. Iti Ishe, taurai inzwi kumuchato wangu, taurai inzwi kumurume wangu, taurai inzwi kumudzimai wangu. Mafinances ako, mamiriro emari dzako asiri kufamba zvakanaka, anongoda kuti Ishe taurai inzwi. Ishe vakataura inzwi, mafinances ako anonaka, mafinances ako anoshanduka. Utano hwako iwowo warwara gore richitanga kusvika richipera, madhokota atadza, n'anga dzatadza, mari dzapera, utano hwako iwowo husina kumira zvakanaka. Iti Ishe taurai inzwi, ndinopora. Taurai inzwi, upenyu hwangu unoshanduka. Yewe ndiri kutaura pamusoro pomweya wako chaiwo. Mweya wako hauna zororo, mweya wako hauna mufaro, mweya wako hauna rugare. Unoda kuti Ishe ngavataure inzwi. Ita Ishe taurai inzwi. Situation yangu inochinja, nyaya dzako, condition yako inoda kuti Ishe vataure inzwi. Hongu n'anga dzakataura hapana chakachinja, dhokota wakataura hapana chakashanduka, muprofita wakataura hapana chakashanduka, mupostori wakataura hapana chakashanduka, masvikiro akataura hapana chakashanduka. Iti Ishe taurai inzwi kuupenyu hwangu, taurai inzwi kunyaya dzangu. Chauri kutsvaka inzwi raMwari, chauri kutsvaka ishoko raMwari. May the Lord speak
a word to your life. Wakaverenga mapisarema 107 verses 19 to 20 inoti vakachema vanhu vaMwari mumatambudziko avo, Ishe akavaponesa kubva mukutambudzika kwavo. Wakatuma inzwi, verse number 20, wakatuma inzwi rikavarapa rikavasunungura mukuparara kwavo. Ndichitaura kudai, uri mumatambudziko andisingazivi, marriage yako iri mumatambudziko, mari dzako dziri mumatambudziko, family yako iri mumatambudziko, utano hwako uri mumatambudziko, marelationships ako ari mumatambudziko, business rako riri mumatambudziko. Zvino hazvina kukumirira zvakanaka mukati meupenyu hwako. Hauvati hope, hausi kugona kudya zvekudya, hauna rugare, hauna zororo, hauna mufaro. Toda kukumbira nhasi semurume iyeyu mukuru wezana, mutambudzika kwako daidza Ishe. Nekuda kweurwere hwako daidza Ishe. Nekuda kwenyaya dzako daidza Ishe. Ita Ishe, taurai inzwi, muranda wenyu unopora. Taurai inzwi, situation yangu inoshanduka. Mukuru wezana wakaenda nenyaya yake kuna Jesu. Mukuru wezana wakaziva kuti ndikaenda nenyaya yangu kuna Jesu hairambi yakadaro. Baba, endai nenyaya yenyu kuna Jesu, endai navana venyu kuna Jesu, endai nezvinhu zvenyu kuna Jesu, endai nemhuri yenyu kuna Jesu. Vatungamiri venyika, ngatiendei nenyika yedu kuna Jesu. Vatungamiri vemakereke, handei nekereke dzedu kuna Jesu. Vakuru vemabusiness, endei nemabusiness edu kuna Jesu. Titi Ishe, vakuru vamatunhu, pane zvanetsa mumatunhu atinotungamirira, handei nawo kuna Jesu. Semukuru wezana, titi Ishe, taurai shoko, taurai inzwi, situation igochinja. Taurai inzwi, zvinhu zvigochinja. Taurai inzwi, zvinhu zvigoshanduka. Vamwe vanoenda kumasvikiro kana vaomerwa, vamwe vanoenda kun'anga kana vaomerwa, vamwe vanoenda kuvauki kana vaomerwa, vamwe vanoenda kune vanodzura kana vaomerwa. Asi mukuru wezana wakaenda kuna Jesu. Bhaibheri rati Israeri wakachema kuna Mwari mukutambudzika kwavo. Mukuru wezana wakachema kuna Jesu akati, Ishe, taurai inzwi, muranda wangu unonzwa. Jesu akashamisika akati, handisati ndakaona kutenda kwakadai. Enda, muranda wako wapora. Enda, muranda wako wapora. Itirwa sekutenda kwako. Muranda wake akapora panguva iyoyo. Ndikumbira kuti Mwari akubatsire uve netariro yako munashe, uve nekutenda kwako muna Jesu. Uti, Ishe, taurai kunyaya dzoupenyu hwangu. Ukaverenga kuna Mark chapter number 5 unonzwa Jesu achinzi paaifamba navadzidzi vake, mhepo yakasimuka ikada kunyudza chikepe, mvura mafungu akasimuka, Jesu arara ipapo, akanga akarara zvake mukati mechikepe. Bhaibheri rinoti vadzidzi vakachema kuna Jesu vakati, Ishe, hamuna hanya here toparara? Jesu akasimuka akati, kutenda kwenyu kuripiko? Ndobva arayira gungwa, akarayira mhepo, akataura kugungwa, mhepo ikamuterera, gungwa rikamuterera. Ishe kana vataura inzwi, mamhepo anomuterera. Vakataura inzwi, zvirwere zvinovaterera. Vakataura inzwi, varoyi vanoterera. Vakataura inzwi, vakati komborerwa, wakomborerwa iwe. Vakati simuka, wasimuka iwe. Vakati upenyu hwako ngauendeka, hunoendeka. Let the Lord speak a word kusituation yako. Pana Mark 11 Ishe vakataura nomuonde, vakati iwe muonde, kubvira zvino watukwa, kusavapo achabereka, achatana chibereko kwauri, muonde ukaoma. Ishe vanenzwi rine simba, vakataura gungwa riri pamberi pako rinovhurika, vakataura rima rako rinova chiedza, vakataura kuchema kwako kunova mufaro, vakataura urombo hwako hunova ufumi. Ndinonamata nhasi, Ishe ngavataure inzwi kumhuri yako, ngavataure inzwi kumuchato wako, ngavataure inzwi kuutano hwako. Gamuchira upenyu, gamuchira utano, gamuchira mufaro, gamuchira rugare, gamuchira kubudirira kunobva painzwi rinobuda mumuromo maJesu. Unonzwa Mateo 4 verse 4 Jesu achiti, munhu haararambi nechingwa bedzi, asi unorarama neshoko rinobuda mumuromo waMwari. Ishe ngavataure inzwi kunyaya dzako, ngavataure inzwi kuchema kwako. Ishe vanenzwi rokurapa. Inzwi rashe rine divine solution, inzwi rashe rine divine answer, inzwi rashe rinayo mhinduro kune zvinokutambudza nezvinokunetsa.
zvinonetsa, vimba nenzwi raShe, bata muinzwi raShe, batira kushoko raMwari rigare muupenyu hwako. Iti Ishe taurai inzwi. Regai nditende Mwari panguva ino ndichiti Mwari wokudenga ngaataure noupenyu hwako, ngaataure nenyaya dzako, ngaataure nesituesheni yako. Hazvirambi zvakadaro, shoko raMwari rine simba. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Regai ndinamate. Baba, ndinokutendai, shoko renyu rine simba, shoko renyu ibenyu, inzwi renyu Baba rinoita kuti zvisipo zvivepo pasina nzira pave nenzira, kuchema kuve mufaro. Taurai inzwi kuvateereri, taurai inzwi kunyaya dzavo, taurai inzwi kumichato yavo, kumhuri dzavo, kuvana vavo. Baba, pane chese chavo, taurai inzwi romufaro, taurai inzwi rorugare, taurai inzwi renyasha, taurai inzwi rokuropafadza. Ndinovareverera nokuvakumbirira vaitirei zvakanaka. Poresai vanorwara, sunungurai vakasungwa, kweverai kwamuri kune avo vari murima vaone chiedza choupenyu, vaone ruponeso rwenyu. Itirai zvakanaka nyika yokwedu, itirai zvakanaka vatungamiri vedu, itirai zvakanaka hurumende yedu nemabandiko avo yose. Baba, nangarirai makereke vanokunamatai usiku namasikati, vakomborei, varopafadzei, vaite zvakanaka. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.